Akamangara ndiani? Babibu. Unonzani? Barbara Deni. Sinzene uri mashowaya. Ishe ndibatsenda uri chokwadi badari. Ishe ndibatsenda uri chokwadi badari. Spending baba. Jai ishe ndibatsenda uri chokwadi badari. Ishe ndibatsenda uri badari. Right. Kwa amengana. Turebu. Varumya mani. Avam mnyaya. Sumuka yambo yagara ipabedza. Muda vanhu vari mudare. Right. Barbara. Ndiwe wairi wakamarira. Taura nyaya yako pamberi pemambo naye vachinzwirawo. Narodwero tinofambidzana. Akanditi hanzi ndiite mwana. Ndobva andipa $20 yekuti ndouchikwa sezvo mimba yairamba kubata. Ndobva ndaenda unouchikwa. Saka nyaya yakunetsa ndeyekuti apa pamazuva angu asvika ekuti ndobatsira. Ndakudawo preparation nemari yeoperation. Saka mwoyo wangu akutsika achada iri pfuko yangu. Mune makore mangani amai? Makore mangani ndinayo? Makore ekuberekwa? Ndine 30. 30. So you are over. You are not under age, ka? Imi. Kutumwa kubereka nemunhu nemiwo nekunge munhu wabhazera kuratidza kuti nemiwo maida kubereka kwacho. Handi ndizvo? So ikoko hatisvike ikoko kokuti munhu atumwa kubereka aiwa izvo ndezvekuwirirana kwevanhu vaviri vabereki. Handiti ka? Toda kuenda padambudziko renyu. Dambudziko rare kuti munobereka neoperation. Makambozvifunga here musati maitiswa zvinhu izvozvo neuyu? Mukamuudza kuti ndobereka neoperation. Handiti. Shamari, chii chakunetsa? Chikunetsa ndechekuti munhu ari kundidhimanda mari. Usati munhu uyu ka? Usati munhu uyu ka? Ukataura kupusa muno mudzengisi izvozvo hatisati tasvika ikoko. Tichasvika kana munhu wakumbira nhumbu kuti ndikuda kuti undiberekere nhumbu kana yavepo kuratidza kuti munhu afulfila agreement yamakadii yamakawirirana. Right, mawirirana mwana hasati aberekwa hatina imwe sosi yatingazive nayo kuti mwana hasi wani wako. Ari kukudhimanda mari zvekupenga here munhu uyu? Zvekupenga? Ari kuda mari padhuze mari yacho inenge yakawandisa handikwanisi. Ndati ari kuda mari, ari kudhimanda mari zvekupenga. Wakamutesta here kuti njere dzake anopenga? Handisati ndamutesta. Asi anopenga? Ndikufungiza kuti pamwe kuzvitakura kwaakaita. Mazvinzwere mambo zvandiri kubvunza munhu. Kana uchiziva kuti uri kuziva chikonzero chekuti apenge kuti ndowakachiisa kudambudziko rako riva. Uri kutotaurira dare kakuti ndiri kufungidzira kuti pamwe kuzvitakura kunowakaupa iwe. Inini handisipokana nekuti akazvitakura mwaka. Ndatomubetsera mwedzi ndatomupa mari. Zvese ndotomubhadhira renti, zvese ndotomuitira. Asi ari kuda mari yakawandisa panguva inenge ndisina mari. Mari ari kuda yei? Hanzi kana ndakuenda kunobatsirwa. Handachi? Hanzi 400. Handiti vanhu pamune muchiita maagreements chivo chauri kuda mwana ka necondition. Handina. Ndinotoshanda nditorawo 200. Saka ndine mhuri yandinayo. Ndinoda kuchengetwa zvaanotoziva kuti ndine mhuri. Wakakumbira nhumbi 20. Wasina mhuri here kwawakadai? Wasina mhuri? Taitowirirana kuwirirana kwataitoita. Inomaintain wanano right? Ina handisi kuramba kumaintaina nhumbi. Ndakubvunza kuti une mari nhumbi yokuiona iyi. Haizvozvo handisati ndane mari. Ane mazuva mangani mazuva operation apa? Mazuva mangani 150 yebanga chete. Cooperation kunodiwa $300 yebanga chete. $100 ndozvandakanoudzwa kutheatre. Papi?
pageneral Kadoma General. Oh. Ndakatovati handei vakati wechienda unonzwa kuti mari. Munin'ina wake akatooparetwa last month. Akatobuditsa akaoparetwa ugwero akatobuditsa akatodarika ipapo ndikatoti saka yepageneral yakachipa $300. $100 imari yepreparation handina kana preparation ndosaka ndakamuti $400. Kweli ari kutishwa preparation yacho ndaichakamira kana mukadzana ibubi ndandototsvaga mari yepreparation ndopakakaripota Iwe nhumbi yakura kudai yakuonekei. Yaifana kutsvaga kare. Mwana muchinda une hama yako here iwe yakamboenda kuoperation besides wakaita kune imwe hama yakamboenda operation yaibhadhara mari handinyasoziva chega ndikuudza kuchipatara kunobhukwa theatre unozvinzwa koita chiremba anonzi anesthesia anouya kuzokubaya jekiseni chete rechiviri anobhadhara kozoita kubhadhara iyo hospital otherwise 300 kai idatoshangwa 300 imari shoma asi mamine contract yeimawirirana kuti aiwa iwe atiitei mwana iwe uchiziva kuti pane anonzi macomplications ende anouraya anovazvizwa ukasaita zvawaita zvauri kuita ichazoenda kunana apeza ndo mudzimai wako Anenge anayo futika. zvikatoite nyamba uchitsvaga mubhati 300 zvaikatoti hozi kugeneral ishoma mwana yakanaka changamire ndaikukumbirai hatiwanzoda kutambisa nguva nedzakadai handitika nyaya iri apa tofanira kubatsira mwana uyu zvakasimba iwe shamwari zvokuti une mukadzi kumba handiti varume tese tinobuda tichivhima handiti kuti nyaya dzedu dzisazodzokera kumba handiti tinofanirwa kuti kuye kwatanovhimira kuya timeke shuwa kuti kune huni handiti dzekuti kana tabata ikoko tinogochera ikoko kwete kuti tinombochamaremira chisara panapa ndimhanye kumba ndimbonotsvaga kuti mechisa ari kwere unobatwa unobatwa chikumbiro chedu patasvika apa hama yangu hapasi pekuti tipatarise negodzi kuchema kwatinofunga kana kuti mukadzi anozondiitei kudiki pane kuzochema kwatinozoita tikatadza kubata nyaya dzakadai zvakanaka handiti chauya chinoona iwe handitika pari zvino chimbotomira kutarisa kumashure handitika utarisane nenyaya iyi ipfuure handitika uri kubanzwisa mazano andiri kukupa aya mazano andiri kukupa ekuti patakamira tiri nhasa hapadi kuti timboti nhingi ari kuti chii panguva yaunodzosa musoro uku zvinhu zvese zvinenge zvashata handiti preparation yemunhu mwedzi mingani mimba yacho yapinda mu 33 weeks 8 isu hatisi vakadzi hatidzizive kufanirwa kunoparetwa end of July itai munhingirini uite shamwari wongoziva kuti $300 ira mari yenhingi yepreparation ira handiti mapawa izvozvo zvinhu zvakadii zvakakosha Amai. Mainzwa akayahomba rumwe mugere naomba. Kuti vakawirirana kuti ngatibereke nemwazi rimwe. Adzoka futi ndokuti akatiberekeyo. Kuite makwimbi nasango. Mamuchimuziya here mukadzi? Akabvisirwa mari? Hana. Zvino akati tunduma nayo iyi. Dangare mombe rinepera. tongeriko Ndebeba munonzi tsvagirai kuno mombe. Pinda musha mombe. unenge wapa extortion ka Unowarukawo mombe. Kuiga munhu mombe. Kurongedza nhumbi mombe. Nyaradzo mombe. Dzinokuva apa mwana apa zvakanaka kavha nyaya iyi inozotaurika mazano tokupa inyaya yanga isingafana kuti uyamudare yes iwewe waifana kuti kana wadhauta mukadzi kuti awanza mari
wofamba netsoka kuchipatara unobvunza kuti imari inga maoparesheni uyo pana wedu wamuri kuona ari kukamira pana pake tatsaona nemota $1,600 oparesheni nepachitsitsino pana $1,800 saka iwewe totokupa advice kuti nhumbu iyi makaiplana funga kwedu isusu kutonouchika nokuuchika zvakakupa mukana wokutsvaga mari aida zveio saka hatiti westiro time nemunhu akatoplanaisa nhumbu payairamba kubata kuenda kun'anga. Saka isusu tiri kuti yapadhenja enda kuchipatara iwe nomukadzi uyu wononzwa kuti mari dziri kutaurwa idzi kana uchidzitaura udzidzikira wega wotomhanya kutsvaga. Akafa uyu mwanangu uyu kwedu uku mumwe akazobvisa 13 mombe wabvunzei madzibaba 13. Saka uyu mudzimai wauri kuona munozobatana yewe nendiro dzaakuenda kunotengeswa yapamberi saka batana mukomana waari kutsvaga futi uyu ari kuti auchikisa amai avo kutsvaga mwana mukomana wacho waari kutsvaga tiri muna Juni izvo zvachipera 100 ngaiuye preparation Julai ari kubatsirwa Julai uyo pasara nguva uchibata yacho kuchipatara eka iyo mamboka mari iyoyo ka ngaiuye muno mudare. Yes. Apa pamupe na uyo uri kutondifadza uyo hatidi kuti afiwe kana isina chikonzi kumba kwake ichokwadi mama pamusoro yakada kutaura ini nanambopokana nekuti munhu akazvitakura taitowirira tichifambidzana mune zvakanaka asi mazuva akatota azvitakura nemazuva angu nena akapesana ndobva tawirirana kuti shai ndikuita sei ndikukubatsira kusvika wapona. Very good. Handiti ndaitomubatsira kuyeso apana ndori mubishi kutsvaga mari yepreparation ndobva yazoripota kunokuti no problem tobatsirwa kunoku kwacho asina bhosva uyo ari kuvhunduka uyo atsvaga bheta rinomira mambo auchakufa ende achenjera arakidza kuchenjera. Saka iwe enderera mberi tati Juni achipera pano pavapa ne 100 zvokuziva kuti mwana ndowane zviringisi kana ma-DNA test ariko munhu apa izvozvo unotanga exactly endi unobhadharwa aita izvozvo kwai takawirira kuti ndochengeta mimba handisi mazuva asi kuwirira asi vakuwirirana kuti vakauchika munhu angasingabereki anotadza kuwirira sei uri zoenda kupesana mani nokufadza amai ava zvakatotaurirana naye mazuva akauchikira vamwe ini munhu atasikagari tese aigara kumba kwake ndichigara kumba kwake tanga tawirirana toita mwana nai mamai makanga muchiziva kuti apa ndo pandiri kubata nhumbu ndasingazivi ukurapiwa kandanga apora right museyama nyaya iyi tiri kuvadzosera kumba handitika hatidi kuzonorongera vanhu vari kukururirana mbatya vari pavari vanoziva kuti hapadiwe vanhu pavanenge vari ipapo vozoda kuti vapedza mabasa avo manje vorongedza nekupfeka mbatya vachiuya kwatiri aipapo hazvisirizo zvatingaitire dare rino isusu chatoda kukubatsira mazano atakupa handiti kana amai ava vaine zvavari kukushungurudza iwe ipapo tapanzwa pekuti vanoda mari dzakawanda nekudini handiti harisiro basa renhumbu. Nhumbu iri pakureva kuti ndiri kuda matemba ndiri kuzodini twakangowanda semunhu anenge achiemera hama yake. Zvino iwe uda kutotanga nekuisa defense yekuti paakabata mimba iwe pauno nyange mukadzi wako mumba chacha ungamuziva kuti mimba yabata inini vanhu ava vanofambidzana ndinozviziva asi ndazviziva kuti vanhu vanofambidzana
saka makauya vachitonda mari usati July ndenge vanga vapiwa ndata parizvezi hapana mari pane $20 saka pavakabvauya ndakabva ndati inini ndiri kushanda mari yangu kuwana inini saka inini ndakasununguka kuti ndikupei $20 kuti mwende munobhadhara rent kana matauro kuti kudai mwe10 pamusoro ndakasununguka kuti inini murume uyu ndaneta nekumushandira mari ichengetwa ndaneta kuti ndiri kushandira saka sumudza naimuenda saka chikukuro changu chekuvanava vasununguke kuti vainde vanogara vari pamwe chete vachionesana dambudzoro vari pamwe chete vakasumuka vakaenda vakanogara vese vasumuka vaenda kwauri kubhadhara renda hautauri kuti hautauri kuti une kwauri kuita sei hauna kwekugara inini ndaneta nekukushandira nekuda kuti inini handingashandisi simba rangu tichinomwe mukadzi nekuda kwokuti pependi yandiri kumupa kuti ari kuitadzira nekuda kwokuti simba randiri kushanda inini mari yandiri kushanda ndikugara nemunhu vanhu ndakavati ngavatakura nemusi wa6 July vakabuda vakaenda vese vabuda vakaenda vese musi wa 7 July manheru murume akadzoka mushure mekunge bhegi ndatorongedza ndikati aiwa hapana pabudai makasununguka kubuda mune zvakanaka pasina kutukana kana kupokana kana kutase takura naye amai nechine murume wenyu munoita life yenyu mberi nekuda kwokuti inini ndiri kushungurudzika nevana vangu inini ndine vana 4 vana vangu havasi kuenda kuchikoro vana vangu vane chikoro kuchikoro inini ndakazvitakura inini handina kunyoresa vakuenda kusikana handina kutasei aiwa akutaura muri shasha namwe handisiziva kuti nyacho ndei asi nyaya ikataurwa yakareba kudero vamwe vanoita problem mozi kuna vanhu vakawanda vari panze pane zvinhu turu zvandofungirira munhu ndimakamangara makamangarikwa muri kupindura uyu mukadzi uyu akapara musei kumitisa mukadzi kupara musei arotsamai ndiri mudare masikamarondera ano pakanaka zvimari ndikupikwa ndikuziva muharare ava murume wapi saka akamangara ndiyani aiwa akamangara ndiyani muri chii kuavachi imaamangara muchitu chii chete pazviwati visa harizvine zvandine mari yacho aimirire izvo ndeyakwe waivatanawo here kunonzi ng'anga mukadzi ivo ndo vari kuti ndeyakwe vadzimai vaunogara nakumba ndevako ugara nawo kumba asi ndevako tangofambidzana muchifamba nzira imwe chete izvozvi vanhu vakatofamba vese apa mwana anotota kufamba murotoenda mukadzi wenge rishamwari yangu tichitanga kwenyaya takatanga tiri mafriends tichitamba tisi tichienda tasvika mubudanana taita zvatakaita saka wakarara navo here ndeyavo mataurira vanoita ezvino hazvirambike kusvikira mwana azvarwa kana wakuda kuda kuti ene mangweni handisi kuvaramba ivavo ndozvibvuma asi mai ava vari kuya vachindidhimanda mari panguva imwe ndendisina mari yacho ndendiri kubasa uya achindindivisa ondivisa kuti ndikuda mari pamwe ndatobva mukupa mari kuti mari wandipaikwane ndipe mari last 2 weeks ndakapa $80 ndakapiwa $80 ndo yaenderana nezvese pekutanga zvakaitika aiwa yaikwana zvese $80 saka problem ndii izvi problem yavepo ndeyekungoti cheta pamazuva angu aswedera ndangoda preparation nemari yetheatre
renda ari kubhadhara mari yechikafu ari kundipa asi nyaya yavepo ndeye imari mari yepreparation ndongoda $100 mari yekutheatre 300 ani mukuzati akusangana kudini pane mapamba atemwa musi wacho mapamba atozotenga musi wacho asizvizvoa matinodowa mati 300 ndiakanadi munozvara neuyu ndakaenda kuchipatara kwachona kugeneral kadoma general ndikanzi uya $300 ndikatovaudza ndomazvaro eimiri mozvara neoperation mwana wechingani 3 saka masarwa ne1 zviva zvavharani okay vazvingari chimwe anoda 300 atezvo muri kugoda mari pane zvino apa ndikuda mari yepreparation ndiri padhuze ndinotenga preparation but kwakambowana 50 nombononga ndingachipa mazuva ano boza anemwe muri anemwe mutoro muchandongoda chete preparation akambowana 50 mwedzi wenyu ndowarini end of July zvezvatopira chamari kwanzi kuri 200 preparation tsvaga vapi rini amukana wayo mudare pane kuti tobuda zuva ngavatovapa vari kuzvinza hatikoni towananga totara neuyu asi zvira kwavari aivoenda kunodiapachina angano dziri kumai tine urombo nezvamukuitirwa ndimi mune vafimia neurombo zvinowanikwa mukadzi abiya yacho munobva kunzwa zvinogona kuitika even kumwana wenyu mutsikana saka inyaya yekungonzwirana nzurana nyasha mutupo datongokutendai nekudzidzisa kwamaita mutupo chitova ana maryira mai dambudziko rakuwira inonzati kana ndichatokuwira otongomirana move nezuva rakanaka takuda ndanichikumbira chamuchidiki ndachikumbira kuti mudzimai asa achindinetsa kubasa ende asauya zvisvo musainda aruya ane makauya kuno chiregerai kukanganisa kushanda mari yamunhu kudai saka mubvunzo vanhu vamunobvunza mari ndiso yakauya here yerendi nechikafu yanga achindianondipa nekuturu kunogwerwa zvamaringa kuno ii ndeizvi zvamagara muchitirana zvakafanira kuti motikara moda bonde otanga vaya kuno hazvisiri izvo zvamagara muchiitoitai zvamawinga kuno ndo zvatakubatsira saka tinotenda pane vamwe vari kuda uchine zvimwe futi ndechimwe chimo chakada kubvunzwa mao kurambana vanhu havatenderwe vekurambana kana vaita sei tatazakuwirirana mukufambidzana havatenderwi nani ndoda tokuziva wangu kuti zvinotenderwa kuti vanhu varambana isati zvikuridziri noti mudzimai takarambana machaji acho akachajwa nani kana makarambana andida kuziva zvangu kuti kana makarambana uchida kufadza akuma yavo hakwete kuti vaende vachiti makarambana tikuzviona izvo angambogara naye aigara kumba kwake ndichigara kumba kwangu asi kurimimba wakamupa sei ende wayamupirei madakano atakangoita ndomara pano atakangoita hatikuti waiti wepakati kanhumbu waida zodini nhumbu akaita zvinhu hatinambowirirana zvinhu batikokautira ane munhu usina kudzivirira
unotarisira munhu takataidanana zvichokwadi ukurani munhu usina kudzivirira utarisira pakakanganisika akatompa mari yekuuchika mambo uyu ari kutsvaga mwana mukomana saka akaonouchikisa uyu akanouchikisa yekuti kuite mwana mukomana uyu akatendeswa kuskani akatonoikodza nomwana mukomana aigona kutoti mai ava vanototanga kutozara vakomana so vakafa mai vava vanga varikukaduma mai vamachako problem iyo iri kuvarume mhai musa varume tinongofunga kuti ndikazvara mwana mukomana ndafanana nemunhu akachengeta majanga mudura kuti kana mvura yakanaya majanga abzariki teichida mbeu vakafa mai vavo